Murume ane makore 31 okuberekwa wekumabhungu village kwachiundura mudunhu reMidlands akatongerwa kugara mujeri kwemakore 5 nemhosva yekupa hanzvadzi yake ine 14 years pamuviri. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe mobva malaika nekushare vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. Dare rakanzwa kuti Nyakupomerwa akaita bonde nehanzvadzi yake vachiwirirana nguva zhinji between August and December last year, izvo zvakaita kuti musikana uyu abatire pamuviri. Nyaya iyi yakazobuda pachena mushure mekunge amai vemusikana uyu pavakaona dumbu remwanasikana wavo kuti rainge richikura zuva nezuva ndokuziva kuti aive nepamuviri. Vakaenda naye kuchechi yeJohn Masowe uko kwakasimbiswa kuti musikana uyu zvechokwadi aive nepamuviri. Nyaya iyi yakamhangarwa kumapurisa ayo akaronga kuongororwa nanachiremba kuchipatara cheGweru Provincial Hospital, izvo zvakatsinhira kuti zvechokwadi paive pamuviri, izvo zvakaita kuti murume uyu asungwe. Mupari wemhosva uyo ane mudzimai zvakare ane pamuviri anoti hanzvadzi yake ndiyo yakamunyenga nekumusejusa nehembe dzaaipfeka in a provocative manner. He also claimed that his sister would demand to sit on his lap or be carried on his back. Akataurawo kuti hanzvadzi yake yaimunetsera kugara pamakumbo pake kana kuda kutakurwa kumusana. Murume uyu, whose identity has been withheld to protect the minor's identity, will serve an effective 4 years after the magistrate suspended 1 year on condition of good behavior.